Makadiko hamanisha mwari Commander Anna tinokwasai muzita Mambo Jesu. Ndadzoka zvekare tichitaura nezveupenyu zvinowanikwa muupenyu, zvirwere, kurwarirwa nemwana, nemubereki, nemudzimai kana nemurume kana neshamwari, vavakidzani, zvirwere zvakakomberedza munhu. Asi shoko rinoti kudii nenyaya yechirwere? Ndozvatichatarisa zuva ranhasi. Mubvunzo: zvirwere zvakabva kupiko? Adamu paakanga ari mugadheni naEvha, vairwara here vanhu ava? Imi munozvizivawo kana neniwo kuti kwete, chirwere chakapinda nekuda kwechivi. Asi Mambo Jesu, patakapuwa Mambo Jesu, takapuwa kukwaniswa kwose, kuporeswa kwose. Saka iwe wotoziva kuti hausisiri pasi pekutukwa, wakadzikinurwa naMambo Jesu ndokunge wakatenda kuna Mambo Jesu. Kana usati watenda kuna Mambo Jesu, tine vhidhiyo iyo yekuti ugone kutendeuka uchiita prayer, wobva wapinda mukudzikinurwa zvekare. Asi pane chimwe chinhu chinoitika, ndechekuti muvengi anoziva kuti vatendi vakatenda kuna Jesu, vamwe havasi kuziva kuti chirwere handi chavo, kuti vakadzikinurwa. Ndiregerereiwo ndege yobhururuka iyo. Saka chirwere hachizi chedu. Chikauya, muvengi apinda mumba uyu, inyoka yapinda mumba. Chii chinonzi chirwere? Chirwere chinhu chinoita kuti muviri wako usanzwe zvakanaka, usagadzikane zvakanaka, kana kuti chinhu chakapinda mumiri mako icho chisina kutenderwa nedenga, chausina kusikwa unacho. Patakasikwa isusu, Mwari vakati, vakafara nesu, vakati perfect. Asi muvengi ndiye anopinza zvirwere. Zvimwe anozvipinza uri mudumbu ramai vako. Saka musazoti ko mwana akaberekwa ane zvakati handizvo zvaakapuwa here? Kwete, handi Jehovha. Nyama yedu iyi ndosaka tichiti akafanana namai vake, akafanana nababa. Zvinobva muropa rekwamai nekwababa. Saka kune zvimwe zvirwere zviri muropa, zvemadzinza, zvemarudzi, tinofanira kudzikinurwa kubva kwazviri zvekare, kuburikidza nezita raJesu. Kune zvimwe zvirwere zvinopinda pamusoro pezvinhu zvatinodya. Saka taakuda kuchizoona kuti tiri kudya zvakanaka here. Kune zvimwe zvirwere zvinopinda maererano nemagariro edu, lifestyle. Kune zvimwe zvirwere zvinopinda nekwatinogara, mhepo yatinenge tichifema. Kune zvimwe zvirwere zvinopinda nekusaziva kana nekupanana. Saka kune nzira dzakawanda, asi ari muridzi wazvo ndiSatani, ndiye muridzi wazvo. Asi chirwere chese chinopinda mumunhu handi madhimoni. Saka musazoti pese pese pane dhimoni, pane dhimoni. Kwete, zvimwe zvine madhimoni, mamwe anenge asiri madhimoni. Nekuti kana uchidyisa zvakanyanya, usingawani exercise, mwiri wako wobva waita sewakura. Ukaramba wakadaro, zvingangodaro kuti ungangozoita blood pressure, high blood pressure iya, pamwezve nediabetes iya. Asi unogona kunyengerwa naSatani nekukuti unodya chiro chaunoda. Pamwe nekusaziva
pamwe unogona kuva wakatodzwa nadhokta kuti usadye zvakati wobva wati zvemadhokta vanongotaura. Saka zvimwe tinozviunzira tega, asi uri mweya uya watinoti werebellion, mweya wekusateerera. Mweya wacho wakabva kupi? Kumuvengi. Ndosaka tiri kuti zvese zvakabatana nemuvengi. Saka tisagamuchira. Vamwe vanoti inguva yeflu. Musagamuchira kunyange kana iri flu, handi yenyu. Vamwe vanoti period pains, handiti ndezvemunhu wese here? Kwete, handi zvemunhu wese. Musazvigamuchira. Musoro ndinongoita zvangu pamwe kamwe chete pagore. Musagamuchira, handi wenyu. Saka vatendi, pane zvimwe zvatiri kugamuchira tichingoita kunge ndo mugove wedu, asi unenge usiri mugove wedu. Mambo Jesu munoziva kuti vakaenda pamuchinjikwa, vakatambura, vakatifira, vakabhadhara mutongo weupenyu hwavo. Munoziva kuti hazvivafadzi zvachose kuona vana vavo vachitambudzika, vachirwara, kana zuva 1 zvaro. Nekuti ivo vakabhadhara mutongo iwoyo weupenyu hwavo hwese kuti isusu tiwane rugare, mufaro, mazuva ose eupenyu hwedu pano pasi. Imimi ose mubereki mungazvionawo sei kuti moendesa mwana wenyu kuboarding, momupa mari iripo, mamupa mari kuti chikafu uchitengawo zvaunenge uchida, maball points, zvese zvinodiwa, momupa mari, pocket money. Asi mozoona headmaster kana principal vakutumidzira message kuti mwana haasi kumboita homework, haana mabhuku, haana maball points nemapenzura. Movunza mwana kochi, ati ndanga ndichingochengetedza mari, handina kuziva kuti ndozvamaida kuti ndizoshandisa. Ndaifunga kuti pamwe makange mangoti ndingazotengawo zvimwe zvinhu, handina kuziva kuti maball points ndogona kutenga pamari iyi. Hamunzwe kufara nenyaya iyoyo kuti mwana osaririra muchikoro, mari anayo yamakamupa, makange mamutsanangurira, iye atokanganwa zvake, kana kuti makange mamunyorera pasi. Tongoti makamunyorera pasi, tichida kufananidza nebhaibheri, makamunyorera pasi zvese kuti mari iyi oshandisa zvakati, apa makange makatonyora kuti maball points zvese. Iye haana kuvhura bepa riya pamakanyora zvese kuti averenge. Akafunga kuti mari iyi ndeye bhazi kana chikoro chavharwa. Sevatendi vari kufunga kuti ini ndichazonyatsoita zviri right pacho mambo Jesu achinditora. Hama yangu wakakwaniswa kare. Bhaibheri rinoti kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvakunoitwa kudenga. Muna Matthew chapter 6. Kuda kwawo kwakaita seiko kwekuti iwe neni tive takapora. Panyika sezvazvinoitwa kudenga, hongu kudenga kwakambomira seko. Hakuna hurwere hama yangu. Saka vari kuti nepano panyika iwe ndiwo chatotaura munamato wekuti baba, kuda kwenyu ngakuitwe muupenyu hwangu panyaya dzekupora. Saka ndichaverenga, rega nditange ndaverenga nechishona muna James chapter 5. Mubhaibheri mune mapassages akawanda, ndima dzakawanda pamusoro kuporeswa, upanga pane urwere munhu oporeswa. Mukatarisa mambo Jesu, ministry yavo kwese kwavaienda hapana kana chirwere 1 chavakakundikana nacho. Uye Bhaibheri rinotitaura muna Matthew 19 verse 26 kuti nevanhu zvinhu zvinokundikana, asi naMwari Baba
hapana chinokundikana. Saka kana ndichiti urwere, hama yangu ndiri kutaura cancer, ndiri kutaura kidney problems, ndiri kutaura brain problems, ndiri kutaura zvemoyo, mabhonzo, ropa, chero, funga chero chipi zvacho, kunyange chiri chihombe kana chiri chidiki. Shoko raMwari harikundikani, munhu ndiye anokundikana. Saka ndiri paJames chapter 5. Hanzizvo, kune mumwe wenyu anotambudzika here? Ngaanyengetere. Kune mumwe anofara here? Ngaaimbe dzimbo dzokurumbidza. Kune mumwe wenyu anorwara here? Ngaadane vakuru vekereke kuti vamunyengetere uye vagomuzodza mafuta muzita raIshe. Muzita raIshe Jesu. Zvinokosha kuziva kuti uri kunamata musarani. Nekuti vanhu vanoti ndiri kuita prayer, asi prayer uri kuita muzita rani? Saka ndakuenda paverse 15 manje. Uye munyengetero unoitwa mukutenda uchaita kuti munhu anorwara apore. Munyengetero uchaitwa mukutenda uchaita kuti munhu anorwara apore. Saka taakona nyaya yefaith yabuda apa. Kana akatadza acharegererwa. Ndajamba panapa. Mirai ndiverenge zvakare. Uye munyengetero unoitwa mukutenda uchaita kuti munhu anorwara apore. Ishe achamumutsa. Kana akatadza acharegererwa. Hallelujah. Tinotenda mambo Jesu. Ishe anomutsa ndiani? Ishe ndi mambo Jesu. Rega ndiende pana Isaiah 53. Isaiah 53 inokosha. Ndopatinoudzwa zvakaitwa namambo Jesu pamuchinjikwa pana Isaiah 53. Ndiri kuda kuverenga nechirungu ndichitanga pavhesi ya3. He was despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted with grief, and we hid as it were our faces from him. He was despised, and we did not esteem him. Surely he has borne our grief and carried our sorrows. Yet we esteemed him stricken, smitten of God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Vhesi rinozikanwa nevazhinji, namavanga ake takaporeswa. Hallelujah. Nemavanga mambo Jesu wakaporeswa. Nemavanga mambo Jesu ndakaporeswa. Hazvinzi uchazoporeswa. Kwete, wakatoporeswa kare. Pane imwe nyaya iri pana Mabasa chapter 3, Acts chapter 3. Muiverengawo muchitanga pavhesi ya 10 muchimira pavhesi ya 16. Ndi Peter na Johani mutemberi, vari kuenda kutemberi, vosangana nemunhu ari kukumbira mari. Ndibatsirewo. Voti silver negold hatina, asi chatinacho ichi chatinokupa, nezita raJesu, simuka ufambe. Saka vanhu vakashamisika nezvakaitika. Vakutaura manje vakomana ava vonzizvo nechirungu ichi. And in his name, by faith in his name, zvaitwa muzita raJesu nekutenda muzita raiye Jesu, has made this man strong, whom you see and know, and faith which comes through him has given him perfect health in your presence. Hallelujah. Mwari haazi mutsauri wevanhu. Ndozvinotaura Bhaibheri. Mwari haazi mutsauri wevanhu. Iwe neni tese takatoporeswa kare. Asi nyaya inoitika ndeiyi. Satani anoziva kuti vanhu havasi kuverenga shoko. Ini ndoramba chingoti ngatipindei mushoko hama dzangu. Haungazivi zvawakaitirwa namambo Jesu. Haungazivi zvawakagadzirirwa. Haungazivi zvaunazvo nhaka yako iwe usingapinde mushoko. Shoko iri rinokosha. Gara mushoko. Hurwere handi hwako. Saka inoipatwa yatoda kuti tingoziva kuti Bhaibheri rinoti kudini pamusoro penyaya yekuporeswa. Tinoporeswa, tinogamuchira kuporeswa muzita ramambo Jesu. Muvengi mumwe chete Satani, muporesi mumwe chete mambo Jesu.
Hakuna rimwe zita pasi rekudenga ringaunza kuponeswa nekuporeswa muupenyu hwako. Saka ndichadzoka zvekare ndiri papart 2 tichitaura nenyaya yekuti unogamuchira sei kuporeswa kwepanyama, nekuti kupamweya wakatotendeuka kare, wakatenda kuna Mambo Jesu. Saka ngatisanganei papart 2, musazokanganwa kutarisa vhidhiyo yepart 2 muzita raMambo Jesu.